Pendura parikuvigwa mukomana anga ari shamwari yevanhu anonzi yeLife. Tine vatinavo panapa tinzwe nhoroondo yemanzwikisisiro avari kuita kafiro kana kuti upenyu hwanga huina Life. Totangana kuti nematambudziko. Aiwa oneko. Imimi Life ndiani wenyu? Life kana nchimona yanzvadzi yangu takakura tese panext nepanext. Nyaya yekumafiro ake yakasvika sei kwamuri? Imi mamuri kukotiwo here? Nyaya yemafiro ake yakasvika pakuti ndanga ndine shamwari yangu yanga ndatoperekedzwawo kukoti. Tichitopinda pagedhi rekoti ndopandakamona akagara ari pasi paclerk of court akamira nemupurisa. Ndopandakabvunza mupurisa ndakati ndakabvunza ivo ndakati mukoma laiko chii? Havaikwanisa kuti sei kutaura, vakangondipa masaini ekuti kuratidza kuti uda mvura yekunwa, vondipa imwe saini ekuti ndine nzara. Saka inini semunhu wanga ndichizoti hasi kurwara ndakatoona kunge mafanisi aitoita neni, ndakatoona kunge mafanisi. Ndopandakabva ndabvunza mupurisa ndakati kwakanaka here munhu asiri kuita sei asiri kutaura? Mupurisa yobva akundibvunza zvanzi muri chii chake, pandati uye hanzvadzi yangu zvakanzi anombozviita here zvekusataura izvi. Ndobva ndati anotaura uyo hazviite zvekuita sei zvekusataura. Ndobva ndakubvunza kuti chii, ndobva atonditsanangurira kuti inini pandangomutorawo ndichinzi ndaine munhu kukoti ndangomona nesituation yakaita sei yakadai. Ndobva ndati saka ini ndakunotorera mukoma laichi mvura. Ndobva ndamboedza futi kutaura nawo futi mukoma laichi because inini zvaindiitira mafani. Mukoma laichi zvakanzi anotaura akangonditi futi semumauya ekuti ndine nzara ndenyota. Vandabuda kunze kwekoti vandanomutengera mvura, vandadzoka nemvura, vandati kune mupurisa wenda uye nemvura yaari kuda. Saka iye manje aita zvekuti adotambira mvura kwandiri. Mupurisa webva ati zvoni azviite kuti mumupe mvura panapa nokuti inini handisi mugadhicheri. Munhu yada kupinda mukoti akufanira kuenda kuseru kumagadhicheri ndokwamunozonomupira mvura. Vandatombokwesherana navo ndakati bati munhu ane nyota musikona here ndozvaangoramba achiita sei achiita. Ndobva wati aiwa azviite, anopirwa panze, anochapirwa mvura uku. Vanangoti alright. Nguva iyoyo ndobva pasvika futi hanzvadzi yangu mukoma wake ubva asvika. Ndobva ati abva akutotaurawo namukoma lai, ubva angompa futi masaini yayo ekuti mvura nenzara, ndine nyota ndine nzara. Ndobva uya abvunzwawo futi mupurisa wekuti tomutengerere chikafu, kanzi aiwa chikafu munozomhendesera akupi akuseri. Nguva iyoyo ndobva nguva iyo panopera maminitsi ubva watomusumudza bvoenda naye kupi kuseri. Aifamba sei kubva pavakamusumudza ipapo? Anosumuka ega, vanga mupurisa weyo kwakazoya futi mumwe ubva vatoita zvekutomubata. Nguva iyoyo bva vaenda bva vati hatisati akuzoda kupinda mukoti chii. Vanoti akupinda mukoti chii tinzwe, havanotaura. Nguva iyoyo ndopakazosvikawo Sisa vane muroora mumwe futi mukadzi uyu mudiki gotwe. Ndopa vakasvika vakati chii, vandavatsanangurira muonero wanga ndaita sei ndaita. Ndobva vakutoti mhanya vakati ndakuenda kupi kuseri ikoko. Ndakuenda kuseri ikoko. Bva vanditi ndamuona but haasi kuita sei hasi kutaura. Munhu ya mairuva laya kurakidzwa kuti ane zvaaitwa. Ane zvaaitwa. Saka nguva iyoyo bva vatogarawo vachitova kumirira munhu kuti apinde mukoti. Nguva iyo bva wadzoka zvikanzi koti kunzwa kuti munhu atopinda mukoti atonzi adzoke Friday. Ndo pandakazovasiya vakuti takutomumirira kuti tiende kupi titevere ndimhanye nguva timhanye titaure tione nyaya yacho bhosi tadoti munhu aite sei arapwe. Bhosi munhu angatova nowe vanga vatopererwawo nesituation yemunhu vakutoti ndakuda kuti zvokuti munhu arapwe but zvinhu zvaidhilei. Muchimuona imi kana chisvo kana musoro tingati munhu anga ane mazvimbiswa here kana kuti anga ane mamwe musoro wanga wakazvimba. Musoro wanga wakazvimba. Zvamunomuziva ari? Aiwa hazvisiri izvo. Musoro wanga wakazvimba. Anga akatongogarawo dumba akaita sokuzve zvekuratidza kuti munhu aitoita akati breathe in akati breathe out. Nofunga ndopa aitotandaza. Munoti kudini nenyaya yekuti zviri kuzobuda zvichinzi chatora upenyu hwaLife nemi ndimakamuona maminitsi ekupedzisira kuti zvinonzi inyaya yekuti pamwe anonzi anga ane shuga. Imi munoiona sei nyaya?
shuga yachona yekuti munhu ararama makore ese kusvikira mu 38 years asinombobvira ambobatwa yozongobatwa through mapurisa kuti paitwa nyaya yobva yatonobatwa yobva yatonomuuraya kopesa paidi kumubata yozongobatwa mazuva yaya azvangoitika chete pari trick zvandirwadza nokuti namukoma Lai takakura tese ende chero panotodiwa hanzvadzi ndiye munhu aimira sehanzvadzi yangu zvinhu zvandibata zvisingaite kundibata chaiko chaiko nokuti hanzvadzi yangu zvekukura tese zviripo but bhondi racho ranga takagadzira ranga rakakura muri munhu wechidzimai kurarama kwesingle woman aine vana asiwa nemurume achiri mwana womudiki zvakaoma zvakadii kuti vana vasiwa nalife iye zvinezvi atoti havasina mubereki akuvatarisira zvakaomera mhuri zvakadii zvakatooma nokuti life asiya vana vake vakatowanda saka zvinhu zvakatooma zvekuti chero nemuraramiro wacho munhu wavatosiyira dambudziko iri munhu wani saka zvinhu zvakatooma zvinotonzwisa tsitsi zvinhu zvakatooma zvisingaiti imimi sekumuza kwamaita maigara naye panext door tingati munhu aiwadzana nevamwe zvakadii mubhizinesi rake raakanga achiita mukoma Lai vanga vari munhu wevanhu isusu tese kutozosvika pakuti chero kwaunenge watoroorwa unoenda naye uchinomumisikidza sehanzvadzi yako munhu airaramika zvakanaka vanga vasina putseke nemunhu aingogara achifara munhu aingozvidira kufara life ini ndaimuziva sabest kana chichi best tikutaura kuti ishamwari paushamwari taiwirirana mukudhakwa anga ari bhuru redu zvekutodaro zvokuti taitoziva madhiri ake mamwe aita se aiita special panyaya dzechihure aiwa chibaba aiwa panyaya dzekucheka chete dzemujolo aiwa chibaba wakatombochekwa here aiwa isusu tatete isusu tisu taiziva varoora semunhu atete wekuti aiwa best yaiti kana zveshuwa zvakadzora aiuya ovata atete ndine wandinawo wawa ndati take a plan obva wanzwa wawa chotofunga kuti inenge viceroy iye anenge atora hake katukisi aisa muchibhodhoro obva ati ndine plan ndine mari dzangu aiwa mukomana uyu ko aiblinga zvekuti kana mega mukamuona maita aiwa vane zvavainazvo vari kuburuka muGT6 ende vachidzicheka zveshuwa panyaya dzemujolo aiwa tinoti chibaba nekuti pataiti kumafaro chaipoka tairatidzwa ndofunga hopo ende achidya futi mari dzavo vakadzi vacho imimi sasahwira imimi maiziva mamwe madhiri aita iri dhiri rakafamba sei iri hanzvadzi riti hatina umbona iri hatina naro iri umbowo zvekuti tizive kuti zvakanyatsofamba sei baba zvakutoda vemukati isusu dzatoziva ndedzake dzekucheka dzemujolo ndo dzatokwanisa kupupura nekuyo kuti kana aine ka$5 aiwa munhu aifara nemunhu wese ndisahura wake amupedze munhu wese nekuti kati uyu ndiye sahura wake chaiye tinganyepe nekuti munhu wese ndisahura wake kwedai touyo otogeza kana aine kaplan oti ndatirovei gango best kana achida kutora rototi ndiri kutorora pambedha penyu asi kana imbonipewo ndirare ndimbozorora ndiri kubva kubasa aiwa taitozoti aiwa kana tinawo aiwa vanhu vanoverengeka kuti aiwa tine vedu zvekushuwa mukomana kugeza aigeza pamujolo zvake kudiwa iwa vaishamba asi vasinawo dhola marasikirwa zvakadii nasahwira wenyu sahwira naye sahwira tarasikirwa chaizvo toti special nedzaichekedza asiya dzakawanda tadzidzei panyaya yerufu rwalife madhira aiita imimiwo sabest munotokudi aiwa isusu tadzidza kugarisana nevanhu zvakanaka kusava nejerasi nemunhu wese ngoti munhu wese ndosamugona pakazara vekuchechi vekupi vese saka aiwa isusu munhu wese chembere mahure vapi vese munhu wese aripo pano ndofunga mukuzviona nekuti anga asina munhu varipo handi mukuzviona anga ari munhu wevanhu ende aizikanwa ane vaaitamba navo vanoenda kubhawa isusu ove kuno kulokesheni ofu taito uyo ofu tachitotochi mabhesti
vekubvawo futi atonowo shamwari dzake futi dzekupi dzeikoko. Vatabva ikoko isusuwo futi anga asingatikanganwe vekumaraini kwake aitouya kana aita plan ndatimborova igango. Ndofunga mukomana paafa pa ndofunga pane 2 months mashuro anga atama kumaraini kwaaigara vauya kumaraini kwedu chaiko. Aiwa achiuya mukomana akauya akatita welcome yakanaka pakarowa gango. Aiwa mukomana anga asingarwadziwa. Ndezvipi ameno zvamuri kudzidziswa tingati chii chatadzidza palife yake uye nepamadhiri ako? Madhiri pamadhiri toti pamadhiri mawana. Pamadhiri munhu ita madhiri akanaka. Nekuti aya handisina umbo kuti madhiri aya ndeapi chaiyo. Nekuti sakazongonzwa kuti munhu adona mukoti asi hatina umbochi nazvo. Asiwo vanopupurawo vepadhuze vari kungotiwo ndizvo zvakaita sei zvakaitika kuti mukomana anga ari maoko emapurisa. Saka hatina nyaya yakati kuti ndeyei yakanga yamusvitsa kupi mapurisa. Nekuti kada kupupura nyaya dzinotaurika mumasocial media mudzonetsa idzodzo dzekuti dhiri iri chairo rakamusvitsa kuti azodonha ari kukoti nderei iro hatikwanise kuripupura. Nokwanisa kupupurwa nehama dzake. Isu chatokwanisa kupupura chihure chemukomana kuti aiwa isu nyangwe takati singaende ikoko asi aiuya taidziziva. Anga asingazoti isusu vekumba vekumaraini abva kuchihure chake taitodziziva. Aitouya nemahure ake kumba kuti aiwa tauya. Aitotiudza kuti ningi oti besti ndakairova. Besti ndakairova plese mukomana aita hangu inini kupfeka handipfeke. Ndo matauriro aita. Zvekuti kana vana vake vakabuda kana 20 hatishamisiki mabhururu ake nekuti aitiudza. Aitiudza ende dzaanenge arova aichizivisa kuti ndakairova ndakairova zvekuti zvekuti aiva akarowa dzakawanda. Ende plase vakomana vekumba kwavo tongoti ndofunga ndezvetsinza nekuti timu rachero rese hasi life yega kumba kwavo vese vakomana vacho ivavo nevasara vacho aiyo vanodzicheka futi vakuru vedare. Toti hatizive kuti kuberekwa wakadaro here kana kuti chii asi zvalife chete mutupo. Taingodedzana besti chifamba plus mukomana anga akasununguka chaizvo. Aiti akakona chero chifamba murodhi aitokudedzera. Munozoti unogona kuignora mumwe munhu kuti wedu paari apa anotokudedzera besti plus mukomana aida chirungu. Aikudze besti kana wasvika ita munhu weclass. Usaita kunge munhu wekuchipadze kugeto nyange usina mari. Aiuya mumwe musi akambonditi ndine $40. Ndikati kama munhu ane mari zvikanzi handiendi ndoda uno kuspakai ndiri kutengerei magunanzi. Isitati aiwa katiri kuenda ndowani kweti kusvika kumusika ndobva tatengerwa mazepe 10 zig. Mukomana kuburitsa 40 zig. Apa isitati tabva kumba tichiti mukomana ne40 nekuchena kwaita iwa itoti aiwa mukomana akazara. Waniko mukomana kunosvika kunotengera magango. Saka tiri kudzidza kuti unofanira kubvunza kuti 40 chii handiti? Unofanira kubvunza kuti 40 chii usangomhanya kuti wakanzwa kuti 40. Nekuti mukomana akatifambisa tichiti mukomana akazara anzi besti ndakazara handei. Ndobva tatenda tiri 2 taine mumwe wacho anonzi poshe hapo panapa zvake but ndo zvaitiwanzira kuti munonyangwa nevarume vane dumbu seni here onai imbokurudzirai dumbu ndinaro. Pa40 chii apa makaputsiswa fashion java anotibvuma kuputsiswa. Apa takapusa zveshuwa. Apa taitova vasikana 3 tazotora zvanzi mabest. Aiwa kugeza taingonzi manyai makadaro sendakatongoenda nemasiripasi kunzi ukasara unosara. Mari haidi kunonokera. Ndozvaita kuti mari haidi kunonokera. Istofuta manya tikati mukomana akazara apa ane 40. Murungonzwa life anga ane mafriends anoratidza kuti vanga vari vana socialize. Murungonzwawo kuti chi ndo timu raaifara naro. Mashoko anotaurwa panapa ndo anotaurwa naNasahwira vakanga vachifamba naye zuva nezuva. Tinotenda zvikuru. Zita rakazova? Ini ndonzi Sandra Chapokera. Sandra risiri kunyengwa naro here tete? Aiwa ina ndezvaunyengwa nzvadzi. Ini ndonzi amai nana. Ndo ravanondiziva naro kana kuti tete vemuna Musvosve. Ndo vanofamba navo vakomana vanodzicheka tete vachiziva varova. Tinotenda tete. Plus azosiro umwe mwanawo anonzi Gonzo. Nekuti yakaya achicheka yacho yakatogorowo futi naGonzo. Vakomana vacho anochinjana.
muri Zimbabwe tiri parufu rwa life rufu rwasiya vanhu vazhinji vakatya madzika nekuda kwemafiro akaita vanhu vakaungana panapa varatidza kuti life anga ari munhu wevanhu saka muchiona panapa pakaungana taonawo sahwira wake anonatsomunzwisisa totanga nokuti nematambudziko alife ndarwadziwa ndarwadziwa zvisingaiti rufu rwake rwakasvika sei nyaya yacho yakasvika sei kwamuri mamuri kupi inini sahwira wangu pandakanzwa kuti afa ndaitoenda kumusika notsvaga muriwo ndakasangana naamai vamwe vatoti tete wemuraini akanditi wazvidzwa here nhai muzukuru wangu kunzi life ashaya ndikati tete life wamukutaura mutaura life zuru here kana kuti pane mumwe life anogara muno muchivadzwa ndisingazive because life zuru marimwe zuru ano akatonichedza isaura yakuno ndoda kuti kundiudza kuti ndeipi linki raunaro kana kuti munhu ari kuda mota tiite mari tidyisane chi mari because saura wangu anga ari munhu wemadhiri anga ari munhu wemadhiri ende munhu aitsvaga mari zvemusikiri wake saka ndabva ndati aiwa munogona kunge manzwa kuti life asi hamuna kunzwa kuti life zuru ndakazviramba kuti ndizogamuchira rufu rwasayura wangu nanchinge ndazviona pagrupu rebhindu ragosipi ndopandakaratidzwa nemuramu wangu murora wangu akanditi tete wei kunomuona zvandiri kuona ndakati chii zvikanzionai life anzi hafa adonha mukoti ndakaona mukoti life anga asina bp anga asina shuga chii chaitika zvikanzi ndo zvatau zviri kutaurwa pachi pagrupu ndakati hazvisirizvo vanofanira kunge vari kutaura life wandisindingazive kwete wandiroziva ndakashokeka handidi kunyepa because munhu wandaishamwaridzana naye tiita zvataitaura muupenyu zveyo zvokuti anga ari sahwira wangu anga ari padhuze neni pese pandaisvika pandainge ndiri aisvika pandenge ndiri ondiudza zveupenyu asi kazhinji nyaya dzataitaura dzanzi dziri nyaya dzemadhiri because life aitsvaga mari handidi kukunyeperai zvemusikiri wake aita kana akatonzwa kuti pane munhu ari kuda imba aiuya sahwira kuna here imba iri kutengeswa kana kacohouse tikatomboenda takazombonotsvaka kumwe kwainzi kutengeswa imba iyi yainzi imba yatonde yakatengeswa iri cohouse akanditi sahwira kune imba yandanzwa yokumaraini kwako kunoko handi tinotsvaga imba iyoyo kuti tiite mari takatsvaga takazoona idi imba yete sei yatengeswa asi ndakarwadziwa life anga ari munhu akaita sei life anga ari munhu aifara anga ari munhu ari open anga asina chigumbu nemunhu anga asiri munhu weyo kuti munoti hanzi kana kuti munhu weuye ari rafu kana chi munhu wese anga ari sahwira wake munhu wese anga ari hama yake paaisvika aitaura nyaya dzokufara nenyaya dzokuvaka anga asiri munhu akaipa zvasiya vanhu vemuna musvosve vari papi nenyaya vanhu vana musvosve nalife ndakada kukudza kuti uwando hwevanhu uwando hwokuda kubhivha kuti life afa here kana kuti kunyepa because anga ari munhu aifara anga asina kana chitema nemunhu isusu tiri kutoda kutotaura kuti life zorora murugare rest in peace kana pane munhu ari kutaura mashoko akaipa paupenyu hwako iwewe ndiye asi life anga ari munhu akanaka kana aita zvake zvaaitawo aita ikoko nokuti munhu aitsvaga kurarama semunhu ane vana vakawanda life ane vana 12 wasiya zvemunyati wake saka inyaya yekuti munhu aitsvaga kurarama kuti agone kuraramisa mhuri dzake aiwa tinotenda nekunge muchikurukura pane zvimwe zvamamuda kutaura nezveupenyu hwalife tisati inini chandinoda kuudza vanhu ndechekuti life is so short muupenyu kuchinyerana kupedza nguva because sahwira wangu uyu andisiya ndisina tarisiro ndaitoti ndichamuona chazonditsvaga kuti ndaisahwira neripi dhiri ratingaite kuti nhasi unowane mari because anga ari munhu aitsvaga mari zvemunyati wake anga asingabe but munhu aigona kutaura kuti dhiri rite sei rifambe saka ndongoti sahwira wangu zorora murugare asi ini ndaita sei ndarwadziwa nyange wamwe ane kutaura kwawo but ini ndaita sei ndarwadziwa nalife ndo zvandinotaura asahwira walife panapa taura mashoko ako life wanga uchimuziva seiwo life muningi wangu aberekwa 1987 ndakurira semuchipatse ndikurwadziwa chose ndikukumbira uko kumhuri yezimbabwe kune mukuru wenyika mutsure mapurisa vakauraya life ndino Augustine Chirobwe mukuru wenyika wakunangagwa mutsure mapurisa vanhu vanouraya munhu anoendera kunyika kusvika pakuuraya munhu
ndini mashoko aya ngaasvike kune mukuru wenyika pamunangagwa tinotenda Mwari akunyara Mwari wedu wati zvakanaka ngopo munhu ataura mukuru mashoko aya ngaasvike kune mukuru wenyika mapurisa yeshambare chamuuraya kuchipadziro ngasaurei mwana akatadze musaenda kumunhu ine kumunhu ndiye sawira wa life ari kurwadziwa amine very bad aiwa tapanzwa Mwari vakunyaradzei tinotenda zvikuru kwazvo amine very bad andazviona mning'ina wangu sawira wangu ndakabatika mukuru wenyika muudza wamunangagwa kuti mapurisa akauraya munhu aiwa they will pay. shoko rasvika. I thank you. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru.